mumwe munhu akandibvunza kuti what's your regret in life, the biggest regret in your life. Some people might think otherwise, kuti ndofunga story yaakambotaura iyi yemukadzi might be my biggest regret. No, I don't regret that. It's a phase in life yandakapinda and ndakazviita nemwoyo wangu wese, saka I don't regret that part of my life. Just to answer that part, I never regretted kuti ndakawinisa munhu Canada or what, because kana uri murudo ndozvinongoitika, right? First of all, I'm the youngest out of 5 boys. Ndinokupedzisira. Ndino munhu aigara padhuze naMomzi naMudhara and whatnot, because I ended up, like, since uri wekupedzisira ndounenge uchingotumwa uchingoitiswa zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese, because kune madeputy parents kave kutanga nemadeputy parents vanenge vachichita ana baba. My regret inini ndega ndine zita rechirungu ndonzi Godfrey, vamwe vese vane mazita echishona kana kuti ekuMalawi. That's one of my regrets. Ndaifanira kutotichinja zita rangu roita rechishona, zita rangu nderechirungu. That's one. The biggest regret, handina kudzidzira Chinyanja. Baba wangu ndio kuMalawi. That's my biggest regret. Baba wangu pavaitaura ndaitovaona fani. Ndaizvinzwa zvangu zvavari kutaura, but ndaivaona fani. You know, dai ndakatora nguva yangu yekunyatso understanda kuti vari kutaura kuti chii kana kuti ndozokwanisawo kutaurawo inini. Taingogumbira pakuti muri bwanje ndiri bwino. Kana vachitaura ari madhara so zvinenge zvingori fani, because unenge uri kamwana akadikika. Baba wangu akazofa 98. Ndakabva kuZimbabwe 1990, 21 years. Saka hatina kumboita time yekuti tingainzi unonyatso understanda kuti munhu upenyu hwako uri kufamba sei. Ndo regret yangu iyo. Handina kudzidzira Chinyanja, handina kugona kutaura Chinyanja. Taingotaura zvedu zvechishona neslang dzedu dzemuGhetto tichichita mahard. Nekusaenda kuMalawi. I haven't been to Malawi in my life. Baba wangu anobva kuNsanje. You know, I could have made it kuMalawi, but kakuriro katakaita vanhu kuMalawi taishorwa chinzi muri mabrandai, saka sometimes taitomboshatirwa. Self esteem yako inoita kudzikisirwa zvokuti wanga usikade kutombonzwa munhu achitotaura kuti ndo Malawi zvigure chichi, you know. Ndara wangu aienda aitambira kumaJubek, ndokwaitambira, ndokwangu neshamwari dzake. Aiti kana akazora perfume 500 kilometers yaisara no 500 meters waisara uchinzwa perfume iyoyo. 10 akudhara aenda. Saka ndo regret yangu iyo, the biggest regret yekusaenda nababa wangu kuMalawi, kuziva kuti vakazvarirwa kupi, mhuri yababa wangu yakakura sei, pamusha pavo pakaita sei. Ndoziva tete vangu chete pafamily iri close kuna baba wangu, ndova ndoziva tete vangu. And vachembera to the stage yekuti pamwe havachakwanisa kudzokera futi kuMalawi kwacho. I would like to go. Kana vachida kuenda neni, I would like to go. Now I'm prepared. But inongoziva old age kakuti ingoramba ichingofamba famba zvakunetsa.
you know, even kana chitaura natete wangu sometimes neitoseka zvangu because vanonga vachitaura zviri fani, you know, vanotaura chinyanja chishona chishona chiri kure navo, but ndounderstanda zvavanotaura, but kuzotaura inini handigoni. Saka I regret that part of my life. You know, I had the money to go to Malawi, nandatoya kuCanada, you know, baba wangu akazofa 8 years after ndauya kuCanada. Saka I wish I had gone to Malawi. The way I know kumusha kwa mai vangu, that's what I should have done kumusha kwa baba wangu. Vamwana vanofunga ndobva kuzishavani, handibve kuzishavani. Amai vangu ndo vanobva kuzishavani. Saka nemarunnings aya taiita ekurova guva nezvimwe zvinhu zvese zvaitika, I ended up spending more time kuzishavani. Vanhu vakatanga kundiziva kuzishavani. Mumwe munhu akamubvunza anofunga kuti musha kwedu kuzishavani, but hakusi. kuMalawi, Nsanje ndokunobva baba vangu. Ende zvaunenge uchinzwa uri mwana mudiki kunzi wakaenda ikoko kune vanhu vane mushonga chichi, but it's obvious dai ndakaenda nababa vangu vaitondiratidza Malawi. Hopefully COVID-19 yakanzi yapera, this pandemic yatiri. I don't think kune ndege inoenda kuMalawi. I don't think so. I would like to fly because driving it takes me a long time. Flying kuenda paMalawi maybe it's 25 minutes from Robert Gabriel Mugabe Airport. Saka ndo one place that I regret I didn't go. Language Nyanja, vamwe vanogona kuti Chewa. Hakuna chinhu chinonzi Chibrandai. Chibrandai wakantaura ndiri muBrandai. Brandai is a city. Mai manje that city yakunzi Lilongwe, saka wakuntaura ndiri muLilongwe. Aiwa akazvibudika. Saka my life no regret yangu hiyo. Everything else is either I deserve it or I wanted to do it, or mwangwani wangona kuti hawa wakamama, you put yourself in that position. I don't regret anything I did in my life except kusaenda kumusha kwa baba vangu nekudzidzira chinyanja nechichewa. Baba wangu angasikataura shona. Nandina amai guru wangu, mukoma wablazi wangu, vairamba vakamira. Baba wangu achitaura so vairamba vakamira so kuita zii. Ndaranga apedza kutaura atoenda kwaari kuenda ozobvunza vanga vachiti chi. Zvaikonditira fani, waiziya zvaitonditira fani kuti saka makamuchiteerera muchiti chii, muchingobvumirira zina nebasa rese. Otozovaexplaina kuti havanga vachitaura zvakati zvakati. Ekutranslata chichewa ndotranslata, but handizopinda too deep nacho. But no, unongoziva madhara kana achitaura kane munhu awanyazoziva kuti haachiziva, vanenge vachipinza tichishiona, but zvinenge zviri fast manje. Ende madhara hadi kunetswa ka. Vanogona kutaura kana 2 masentence anenge ataura zvinhu zvakawanda, you know. Saka that's the biggest regret andakaita muupenyu hwangu. I would like to know my ancestors kumusha kwavo kuNsanje. Ndogona kutadza kuenda hangu kuNsanje zvako, but kungosvika kuMalawi ndo zvandoda kungoita. Ndogona kuperera muLilongwe ndo zvandoda kuita, ndo my next plan. Because zvakawanda zvese ndakatoita ndakatopedza. Ndo regret yangu in my life. Not going to Malawi, not speaking the language that is spoken in Malawi.
I don't know how many languages are spoken in Malawi, but I know Nyanja is one of them. In English, Sophia, English ndotaura. Saka hopefully in the next 3-4 years I can make a trip to Malawi. I've been to countries surrounding Malawi, but asana mbenda Malawi. Kumusha kwa baba wangu, Tanzania ndakaenda, Kenya ndakaenda, Zambia ndakaenda, Botswana ndakaenda, South Africa ndakaenda, Ethiopia. But kwangu kwa baba wangu ansandaenda. Doesn't make sense. Doesn't make sense. No regret andinayo right now. And hopefully a pandemic painopera panoiswa kana air Malawi kana air Zimbabwe unokwanisa kuti kwidzawo tumboburuka utoenda paMalawi. You know, kune Rwanda air iriko kuZimbabwe, kune Ethiopian Airways, kune Kenya Airways, ne Air Zimbabwe, ne South African Airways, zvinouya dzinodhila neregional. Saka vanokwanisa kakutiisira ka1 inoenda paMalawi apa. Tenda kutongokumbirawo hurumende kuti vataure the government of Malawi, kana wotaurawo kana naKenya Airways ava voisawo kana 1 flight inopindawo nemuMalawi, tokwanisa kubhuruka wotoenda kuMalawi. Kana kutongotiisirawo kafast jet kanenge kachienda kana kuZambia, kotanga kamboenda kuMalawi kobva kaenda kuZambia kobva kadzoka. Ndo chikumbiro chatiri kutongoita kune vanhu vemuhurumende. Hatina ndege inoenda kuMalawi. Kumwe kwese ana Namibia ariko, unogona kukwira ndege uenda kuNamibia. Malawi chete ndesina. Malawi neMozambique ndokusina ndege. Mozambique handisandaenda. Saka those 2 countries I have to go. Musadhak area. I hope ndakupindura mubvunzo wako Jamani. I don't regret nothing except those 2 things. Kusataura Chewa kana Nyanja nekusaenda kuMalawi kunoona kwakazvarirwa baba wangu. All right?